Tu fono kaskaurara nazem dio. Mangwana kuchej. Kuvi? Chej. Ah, jeje kwenyu wewe. Ah, agone nda wega umwa. Every day, pastor vinyo ane ngetango rupa zeni. Nakuparidza Ai, sabekuwe wayo. zanzi chiyo Every day. nakuparidza shoko wani. Why is it wajungu tanya kurora? Ye msa garani wakazi msa na uvisa puma. Umufano uvisa puma. Ah, ini na angu hai Kuno zvaka kanti. ipei iko Nenda kochi wega. kuchinongo kuti azongobvisa upfuma chine bebe handi shoko rinotaurwa kunzinzwa nekuita kuchi vataupaizaiwo pakudiva rongokurudzirawo mayuti kuti roorai musati magara nevanhu roorwai musati magara nevanhu chii chakashata pane izvozvo vataurayiwewo pakudii kwewe chii chirongo kutadzisa nemudiwongo unobvisawo And don't know what to do. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Unless I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Plus, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Uyo unozoziva kuti hatanga Saka namari wakanditarisa shandiroro nemadhongi ne. sodo ndura ne Ne huku ne jongwe. eh jo dzungu rakaipa manje iro roro kauri kangona munhu asika huisisa nokupa ma step manga manga richi achika vagedhi no need kuchengeta imbwa ipapo Utori serious nezvautaura? Ha, kana uni masaja kwacho siya shaku chatombonaka. rega chechikukunda wega